TV. Early Thursday morning. Good morning everybody. Good morning Zimbabwe. Yamakaterera kudai so ndiyo TV yacho patinokupa now ma updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Ukaona ndoya kudai so ziva kuti pari kuvhurwa hombe, and this time pachamhanywa ma burn out, saka garai makatengera vanhu matai because situation yacho ka zvinhu zvapa boiling point, chatsvuka chikakwata chaita ready. Hazvina kumira zvakanaka. President Mnangagwa vakasvika nezuro kuNamibia, kuNairobi Kenya, Nairobi Kenya, vakatozivisa mhuri yeZimbabwe vakati arrived in Nairobi Kenya for 24th COMESA Head of States and Government Summit. I was received by Professor Amon Murwira, Ambassador Charity Charamba and Ambassador Wingpen Moyo. We remain focused on strengthening regional integration and advancing shaped prosperity. Vachingopedza kutaura izvozvo pakabva patotanga vana veZimbabwe vakati aiwaka uyai kuno timboonesana ma-issues amasiya kumba kunoku, muri kwamuri koko shoko ngarisvike. Zvekutoti iko zvinezvi kutaura kwandikuitaita nemi handisi kuziva kuti vakarara vadya here nezuro, because otherwise kana vachinge vakashoko mashoko rakanyatsovasvikira direct the way andiri kuona matauriro azvikutwa panapa handifunga kuti vakarara vadya. Even up to now handifunga kuti nhasi kana breakfast kana tea yacho ichadyikika, and I don't know and I'm not sure kana vakarara vasina kupfeka boots. Zvezvauda kuti tinyatsobvunza timu rinenge rakaenda navo, because situation ni matauriro angakuitwa zvinhu apa kapa kana neni chaiche ndiri ndikazviudzwa handinyatsofila zvakanaka. So pane zvinhu zvekutaurwa nemaZimbabweans pamusoro pazvo. Vari kudedzera kuti mukuru zvinhu zvamukutiitira izvi hatisi kuda kuzvinzwa. Because wekutanga ari kuti when are you going to start building hospitals, clinics and schools for the people of Zimbabwe? Hanzi muchatanga kuzvivaka rini? Zvekuti vaenda uko vanhu havana kana basa nazvo. Vanhu vari kuita kutovaonesa vari ikoko. Kuti aiwa ko muchazviningirina rini zvinhu zvakadai so izvi? That's nice. How long will you be there? Not too long, I hope. Try to come back as soon as you can become. You never know what Chiwenga might up to in your absence. Ndo imwe iri kutaura kuti kana muri ikoko mazvamafamba maenda ikoko, you have to be very careful because you don't know kuti vice wenyu masiya ariye ari kutori pa acting president. Hamusi kuziva kuti chicha ari kuronga. Unogona kungomuka mangwana wakarohwa cheusiku, and zvinoitika kuZimbabwe zvinhu zvekuti zvinobva zvatocelebratewa at the same time, zvekuti munobva matoona kuti aiwa zvinenge zvakaitika. Were you not supposed to be received by your counterpart President Ruto? Mumwe ari kubvunzwa kuti aiwa kama mungaende koko motanga kuno accept kana motanga kuno gamuchirwa, kuno receive kwa tingati kuita sei kunotambirwa nema garden boy wozvawo. Zvakangoma kuwanda ma garden boy yacho kuti makatongomaisa ikoko makati ana ningi ndo vachenga vachindimirira vari maambassador. So ndo imwe issue iri kutaurika panapo kuti aiwa ko imimi muchazvifambisa sei kana zvinhu zvakudaro, mamusingafaniri kunge muchiningirina right. Mukuru dai machizorora ndo shoko riri kubva kune mumwe munhu. Mukanya vapedzisa time yenyu, handiti makapedzisawo time yaMugabe here. Ndo rimwe shoko zvekare riri kubuditswa richitaurwa panapa kuti makapedzisa nguva yavaMugabe, saka it's okay kana imimi makaita sei, makagara manhingirikina masiyirawo mumwe. Old man, your excellence, if there is a vacant ambassador post, I humbly volunteer as tribute, ready to advance Zimbabwe's interests, suit praised and passport ready. Chidiri ndakuchida ichi, but mimi ichitayo musiya basa wokuti tizopindawo ipapa akawanda zvinhu zvekutaura navanhu panapa pakaipa. President Ramaphosa is undertaking an official visit to Ireland today, Wednesday and Thursday. Thereafter they attend the Global Forum Kingdom Belgium on Thursday. Imimi nanga nekukenya ikokoko zvinobuda zvine musoro vakomanaka vashoko acho ari kubuda apa ina hangu haziri ndikudaro. George Charamba nandike mangwana, let's hope muri kunyatsonzwisisa zvitaurwa nemaZimbabweans panapa, because it's something chekuti mukutochioneswa nevanhu ipapapa right. Umwe ari kuti right ko zvakaipeiko maenda kunodzidziswa rimwe skill rechimbavha ikoko. You are doing this to benefit your family, you are not my president. Ndo kutaurwa nemumwe munhu apa pakatsamwa komana. Safe work there, but yo daima makangogarira ikoko moregedza kudzoka.
manzi mwakati ayo mundi morisoro ana Jonathan Moyo ana Jonathan Moyo I don't think it was safe kana achinga asvika ikoko mukuru wacho because hapana imwe inenge yakanyanya stereki inenge kuti pana angada kunyanya kuda unodzipindira kana kuda unodzidairira nyaya dzacho idzodzo. Jonathan Moyo vanhu vekuti vanenge vari kutorara nebhutsu vakanzwa kuti uyu asvika ikoko because vanhu vekuti zvenge zvingonetsa uko fortune chasi the other side panenge nyaya iri kutaurika. So ndatoti ganibva ndatongotora mukana uno kuti tibva titongotaura nezvayo pano tobva tazongopedzisa tichazongoonawo zvamunenge muchangoita ipapo. Fortune chasi ari kukomenda on nyaya yemachina anetsa paZimbabwe. Honestly guys, China ranetsa rarura. Saka nyaya yakuitika ndeyekuti timu riri kusapota 2030 riri kublema kuti VP Chiwenga ndiye anodyidzana nemachina. Ndo nyaya yarwadza paZimbabwe iko zvinezvi. Ndo talk of the town, ndo issue iri kupisa pastreet, ndo nyaya ine zvese, ndo nyaya yakagarirwa nemwana wese kunzi ava ndo vari kuita sei, ndo vari kupinza muchina wese pagap. Why? Because pane madezi aya vakarwara vakazonoponera kuchina, vakambotenda dzimwe nyika but zvanga zvisiri kuchinja bva vazomhanyiswa kuenda kuchina ndoko vakadzoka vadoita zvinhu bo. Saka vari kunzi aiwa ivi musika makabva matogadzira umwoka mahwenyu ikoko namachina. So but fortune chasi ari kutanga ari kusaidira VP Chiwenga achitotaura kuti skirire kuda kungoblema vanhu vekunze nezvinhu zvezvitika munyika medu iro hariko iroro. So matauro ari kuzviita kuti for years we've blamed the Chinese for destroying our environment through mining, but the truth is harder to face. The real culprits are locals. Local officials sign the licenses. Local elites pocket the facilitation fees. Local silence allows rivers to turn into slag. These Chinese did not corrupt our system. They found it already for sale. Ndo yaitaurwa nani na chasi iyi kuti aiwa machina aya takangoona vakatongoonawo mune hori kudhara, vakatongoonawo muchitoda mari, muchitoda zvinhu, saka vakangosvikawo vakangonoshandisa mukana. For example iwo ukasvika pachinzi pari kuita zvecorruption chero mupurisa chaiyo kwanzi wapinda basa nhasi ukada kutotanga kutosvika uchida kutogona basa mashefu ako anotokudzinga basa zvodzingisa zvekuti usvika uchiti restrict anditori choko momwe unobva ngonziba munini takushunga kusetera iwo yenyu hwane mubva mangoita se mamangodzingwa basa mwa matongoenda. Saka machina anzi vari kungosvika vakaona chi iripo. This isn't a Chinese problem, it is a government problem. If rules can be bought, someone's selling. Every destroyed riverbed tells a local story, a signature, a bribe, a blind eye. Foreign miners only exploit the vacuum we created. Ndo imwe nyaya iri vari kunyanya kutaura iri kunyanya kurwadza panapo kuti aiwa tikuzvinzwa kuti muri kublema machina ipapo muri kwamuri wherever you are. China razodai China hanzi ndimukurisainira ndimukurisira signature. Zvese munozotaura zvenyu but signature ka hanzi ndimuri kubayirira masignature imomo. Saka zvima local government zvivanhu vakaita sana tingangodadawo pa for example munhu vakaita sana Daniel Garo ndo team rema local government ke anenge achisaina mamwe masignature eugananda chaiwo and then nyika yatanga kufomborwa kuseri nekuseri. What's next? Nyika ichita kunokoro mune expecta chii pakadaro? Hapana chinganzi chinobuda panyika yekuti yakagarirwa kuseri nekuseri nevanhu vakaita seivavo. Ndozvimwe zvezvinhu zvinenge zvichinetsa futi izvozvo. But anyways ndo nyaya iri panapa. Handisido nyapedza nguva cause mozo kuti kusensoka tichida tingoti gagaga iwarm up kuti tingoonesana cause vanhu vakaona ngeda ngonzwa nyaya 2 minutes vobva vatita se votoenda mabasa vachiziva zvimwe zviri kuitika but tibva tingoshandisa mukana uno. Vanhu vari muSouth Africa vanoda register macompany vasina mapermit vaya nekuvhura maFNB business account. Bata education research ava vane flyer ndaisa apa screen up. Taurai navo, contact them on the numbers that are showing on the screen. You don't need to go kwavari, vanokuitira vari kwavari ikoko iwe uri kwauri. Chako chete kungotaura navo pa phone wobva watosoterwa zvinhu zvako. The rest is history.